vari vatatu avo vari vangananga ivi chakazodibatupire kuya kwakucharamira inyaya yekuti kana mavhidhiyo aripo ava munamangu vakapfekerwa hembe zvaadibatupire azvozvakabvunza ichechi mishonga hatii saka makakwira dare zviripo izvo kupfekerwa zvinozoya pakunguwa mairwireinasa kusanangurika here yeretika ndekuti angari makuseni kukaimukadzi musikana samusandi akaine vanhu vakokujowawo akatanga kuita umiliseni makuseni achiudana nemurume wangu wabva murova vaidzokera kujowa kwakuma 1-2 bva vadzoka futi bva vatanga kuisa inini vachiti anzi tiokuda nemurume wangu bva wandiri vanhu vandikadzosera zvadaro mukadzi yamusandi akabva ati inini ndakafonirwa namechitsa achiti ndwakandifonera kuti iwe kudana nemurume wangu wakwanikwa chinokadhopako usiku ndikati hongu rume wakwanikwa 2 nawo unozibachengera ndine chenji yauti 250 ndina kuramba kuti wakanoka padhoo rangu zveshuwa wakandinokera zvikanzi ndawakafona kuti ndinochiriza kuti murume wako akudana natari ndikati ndopa ndakabvunza amechitsa kuti kwenini mukumafona mutaura kuti kudini ndakarenyeni nderese muchinditsome niwo handina murume mutomere ndopatakatanga kupotedzana ninamechitsawo tanga kutukana tanga kupotedzana ndatiza ndida kushopu kwafungai ndanogara kushopu mafungai amechitsawo kushopu kwawo ndopakauya tipopotedzana titukana amechitsawo bva wadzokera kushopu kwawo wabva vazodzokera ndazviringwanini ndikagara kushopu mafungai budatirwe ndopaka ndakatomboramba pekutanga ndabva ndazomira padhoo amechitsawo kamira pakuti wakabvisa topu yawo wabva watayawo vasawa nobrachet ndobva watanga kuti vanoti tifight ndabva ndapinda dzoka mashure mushopu mafungai ndipo wakapinda mumo ndomatakanditsira nemumo manipungwa kwenyu aimairwiri ava vasira vangakutora mumunyu murume wacho airwiri iyo variwe whistleblower ukurwisa airwiri taurai miyena vapindu ndisizodakara kundirei ndirei imama urova ndakara kupa ndisizondirei kuimimairwiri pamusoro ndikati chekuti makuseni anondisandira chakayabva nditi ndaona nhamba murume ndikati nhamba anadzo chaizvaizvo zvakanaka zvatiriita ndandati nhamba anadzo handizive kozi anondifonera anombondikwereta ndine takshop anondikwereta zvinhu chichiyachichipa vanhu zvinhu zvanguko ndikati handirambe nhamba anadzo ndopakabva ati Millicent ndilita nhamba dzemurume wangu foni makabva atoenda atofamba distance abva asangana vangu mai vanonzi mai maudho toburuka motikari akanzi nhamba dzaMillicent adziwanike mufoni memurume wako handizinokurova akandirova asiri mumuridzi wemurume akandirova mukadzi ekuburuka moti vanonzi mai maudho saka mimi makarwere na makarwa nani handinawo ndakarwa naye but vanonzi mai maudho ndavakangondi pamaichidza kuzosvika pakushatirwa kudimuka makumbo hanzi pamusoro weshonda zvakaitika ndezvekuti varume vari kutaurwa ndakatanga kushanda navo kunga pane 3 years ndichisponza kumaini kwavo ndichitenga negold saka ndakazosvika panguva yekuti ndanyura ndobva ndasiyana nazvo ndobva ndakondiya zvebhizinesi rangu ndakondiya zvebhizinesi rangu ndo vakabva vasarawo vaita zvemainini yavo saka apa vakanga vakuita zvekunana shona kumakonzi ndobva vayakwanisa vakatanga murungu wakambodonha tishanda neni saka hatisi kuda kuti tirakubatsira tirakusimudza chatinge tikusapota tikupawo mashift kubasa tichitotsvaga timu kushora kuti tichanga mashift zveshuwa vakomana vaitenga mushopu mangu vaitenga zvokuda kunotenga na$100 kana $200 uyu vaimurwadza next door yangu ane shopu zvaimurwadza inext door yangu aiona matengero avaita akasvika pakuaprocha vakadanana handizvamutaurira sei vadanana musandi wacho hanzvadzi yasandi akabva auya akandibvunza akati gogo kweni munzi mudanana tsano wangu sei mukwasha wangu ndikati good nyayo ndakainzwa iyoyo zvino hazvinetsi chirega ndifonera hanzvadzi yako yauya ndoda kuti itere yega matsimba ibate vanhu vayo nokuti ini ndikamuti inini handisi iye amudzwa kuti ndiri kudanana nemurume wako handigomunuzviranga ndoda kuti auye ega abate vanhu vake zveshuwa mukadzi akauya usiku akataimira achingosvika muvhireji akasvika kugonza zveshuwa murume wako akudanana nani natari
ndobva vabvunzana ndakandisipo vakabvisana ndakandisipo ndakatotazokutofonera isipo ndasvika ndainzi ndindakamirira kuti nditaure nokuti inini tese tisi vatatu tinodana nemurume wacho inini ndini muchikomba chake chokutanga ndasvika ndakasvika ndindakamirwa ndikandati ndauya vasikana vanga vakavharirwa mushopu nevakadzi vachiwo vaida kuboka ndikandati ndauya vasikana taura nyaya yenyu vaive vasikana vanataura nyaya vakatsikatsika vakataura vega vakati aitataura ndega kuti ndinodana nemurume wake handisini ndi kudanana nani hamusiri inini but chakazondishamisa ndechekuti uyu akuneimwe shopu akatanga kushedzera achiti tese tiri mahure emurume wasandi imimi ndini hure rake rekutanga ini ndiri hure riri nani ndisina murume panemi hure rine murume apa mashoko aitaura in front of murume wangu chinova chinhu chakandirwadza kuti ini nemurume wangu hatisi kuwadzana tiri kunetsana ari kuda kuedza kupa picture ari kuda kuedza kupa picture yakaita sei zveshuwa ndakabaikana kusvika kwekupedzisira ndakarwadziwa ndidi kunyeka chakamiri kuti atobatsira kupaza musha ari kutopaza musha wangu pamwe akunanga nemurume wangu kana kuti ndiari kuti unopaza musha wangu andoda kupaza musha wangu ndakarwadziwa zveshuwa ndikasvika pakurwisana naye chakamiri kuti usandidaro kusara takamisana zvishuu takatukana changamiri iwa chinditukowo hure tichidzoserana takashaudhana ndosvika zvipoti zvike paguru ngativa vana vanonyangadza nzvimbo dzedu dzatinoraramira takatukana tinoda kuti tupe mutongo inoenderana nenoisi handizozvokatari uyu akarwisa mumiro uye haana kurwisana nawo ini ndindikarwisana nawo uye akati yakorwiswa kusei ndakatanga kurwiswa uyurwisewo hapana amai mauti vataurwa vamuzwa kudare musi wa 19 amai mauti unofanwa kudzorerwa dignity yako munharaunda changamiri yose wakarwisa inini kana inokandirwisa zvandikaita marudo ava maya ungatenderere ava vakabvisa hemba umombe nembudzi naisa vamwe kwava havazvizive chimina kuona zvisionekwe nguva isina kufanira vakabviswa nani kwa hapana wakabvisa kwanga watsako wabvisawatai vaisivei munodereje mombe nembudzi vaisivei mombe nembudzi munozoti nhasi takazitagonya panapa murume wavo ndianopinda nenekubaba kazvakanakira kuti paachadya mombe yangu yake nendakatora kudhara sakainonombadzara chii mombe yangu tariro hauna kurorwa hachipe tiketi rokufumuka takakuza vasaurorwa vanganiko nei chimudzai maoko tikuonei andiona vari kusumudza vari vamwe vakudai nokutoda kuramba vachidzi chii asi zvazvakanakira zvazvipe tiketi yokufumuka pamashops pendo yaba avaisine mbudzi dzavo nacho sabuka varwadziwa ka ngavaone mbudzi dzavo mbiri dzemucommunity mavo isi tongoda imwe chete chite kuti tazokubatsirai kutonga zvangamatadza zvemisabuka ndoda ibodzi zvavo ibodzi chete mbiri mo pasabuka ngadzive dzabatirwa musi wa 19 manzwa tariro garai zvakanaka unodzidzisa vamwe vagara vakadzava nechanoisiterei vavanoshandira iyi yatolese tiri kuteerera mazvino hamuna chichemera manje ndechei upi manje aiwa izvo muzokwira dare kopa machajisi hamuna unadzikisirwa kumbotanga mainosaini ndiani wakwa muramu wangu vaitoto yasaino sabu mudzimai adzisirwa kumba adzisirwa kudari zvinoiwada unyadzisa sabhuku mukadzi wako kunoku saka hamuzauya asi ndingaizenda kuti waoneka munhu akatisamba vana ava vadzidzisei chingovabhadharisai mbudzi mbiri mbiri handizozvikuona kakwadzidzisa chete ene mugara zvakanaka asi mbudzi dzedu dzira muswani swa 19 imimi amai imimi munozogara mumba kwenyu kunogara mugara pasi mugadzisemba imire zvakanaka kunokumbira regambo kwavo unless uda kutoratidza chikomba chaamai ava kasi mazvinhu azotaurai muromo wokuti
iwa ndo urere kutanga mune mapanzembe yangu iwe ndicho chichangamire tizopindure ndichi vaito ndicho ndiure amai kwirira yavanai vakurakidze chikomba chenyu wozi ndaida kuti unono kumbira regeroaita sei azinzozonanzaura nokumbira regero wotsvaga murume wavo ivo varipo nasabusumukai noita izvozvo kuseni tipei vamwe